Naichikara ndati mune matare. Starangu ndini mudzimirema. Mudzindoriro pachikore-kore. Kundu kupe mkururu kupe mkupe. Kupe mkururu kupe mkurungundu kupe kurungundu kupe kurungundu. Mass media ine dzidziso ine nhungamiriri kogwarare upenyu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nasi irari mwezuva tadzoka munzvimbo yeSanyati. Nhau ngoma ndiyo iya yana mama vakawana mumba mavo maiswa zvihari, maiswa machira anga akanyorwa zvakasiyana-siyana. Naizvozvo toda kuti tinzwe kuti ko zuva ranhasi ndofunga paya munotondera tichikupai n'anga ichivabatsira zvakazofamba sei, akazonzi ane mhosva ndiani, uyezve kana mhosva yacho yataurwa iri kuzotongwa sei nhau yacho. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Rakanaka noreka takumbira shumba takutenderera ra enda matari. Yarira ngoma unzi Mwari Baba tagura kuroiwa, Mwari Baba tagura kuroiwa, Mwari Baba tagura kuroiwa. Unondidarire nzira dzangu, unondisonzere jira ramuchakuyarira ngoma. Takumbira shumba takutenderera ra tenda matari. Wane nyaya yangu kuti ndakauya kuzomangara nyaya ikatongwa ichitongwa haisi kuratidza umbowo hwenyaya yangu kuti wani handina kupiwa decision. Muroora waikumbira ruregerero, handizi kuti waikumbira ruregerero rwei, because kana wakanganisira munhu totaura mama pane zvandakakanganisa zviya zvekuti ndiri kukumbira ruregerero, it wasn't done. And inini still kuna ana mambo ndine mubvunzo wekuti nyaya yangu ichiri papending yokuti haina kupetwa, handisandapiwa decision. Ndouya inini ndonzi kwira rimwe dare ndobhadhara futi imwe mari pamusoro penaya ndakabhadhara yekukwira dare, kureva kuti vanhu ava ndakamhangarira vari kungoita walk away with everything. Ini ndiri kutorana losi, mari dzefuel, mari dzokuya kuno, my time tichiswera nenzara from morning kusvika time dzavada, hapana chiri kufamba. Apa muri kuti makakwira dare kangani? Kaviri. Pekutanga makabvisa mari? Pekutanga ndakabvisa $80 kukwira dare. Kukwira dare. Yezvoma. Kechipiri ndikazibvisai 50. Vaitoti bvisai mari iyoyo yandakabvisa iyoyo yekutanga. Dare isati rapera noramba ichimhangarwa sei? Kureva kuti inini kandinda kutenge ndakapara mhosva. Nokuti kana kesi yangu yanga isina kupiwa decision, ndaifanira kunge iri papendinga, havasati vaipeta. Ndobhadhara imwe mari yei yokunzi ini ndakukwira rimwe dare rokuti nditaura zvondoda kupiwa mari yangu, nyaya yangu haisati yapera, handina kujekesekerwa kwakasemumhan'ari. Nokuti ndofanira kugutsikana panyaya yangu. Imi makabviswa mari nen'anga? N'anga yakati iyo kuti ipise zvinhu, vana vatezvara vangu ndivo ngavabhadhare tione kuti toita sei pamwe chete. Ini ndobva ndati hatikwanisi, inini handibhadhare nokuti handina urombo hwandakatsvaga. Vakabata vane zvinhu zvavo zviri kupiswa izvi zvavaitoda kuparadza upenyu hwangu nehwemwana wangu, ndivo ngavabhadhare. Vaya vakati vangoya vasina chavakabata, ndobva ndati inini kana vati vauya vasina chavakabata kana ndabhadhara mari zvavatiwo vachanotaurira nehama dzavo kuti vatibhadhare mari yedu. Ini ndakuchibhadhara kuti zvinhu zvidi zvipiswe, nokuti tatanzwa nokunekaira zvazvigara mumota iyi kwira nokudzika kubva musi wa18 March wabatwa zvinhu izvi zvanga zviri kugara mumota kusvika ndiuye tichingofamba pese patafamba zvirimo ndaitotya kuzvipinza mumba. Saka zvazviri kugara mumota kuti dare ropera futi toramba tichingofamba nazvo. Saka ipapo makanzi bvisai mari nen'anga? N'anga yakati bvisai 1000, yakati inoda mombe mbiri 400. Then panodiwa mari yerusumudzo rwake 200, ndobva yaita yose pamwe chete 1000. Saka ndio makanga mabvisa? Ndo yandakabvisa inini
on behalf of vana Tezvara kuti zvinhu zvavo zvipiswe, ivo vachiti vachazodzorera mari yangu. Saka zvazomira sei manje? Tazoenda kumba takaita 2 days tichiti sevanhu vari kuti vane hama dzavo dziri kuAmerica kupi vachiri kutaura. Ndobva tamira, ndobva musikana wandamutuma kuti chifona unzwe kuti zvinhu zviri kufamba sei zvekuti mari idzoke. Vakutodedzera kuti isusu hatigoni kubhadhara mari nokuti isusu hatingabhadhare tega mari yakawanda kudaro. Musikana akati zanozobhadhara mari nokuti isusu hatingabhadhari tega. Zvakutenge yakuda kutoti contributwe both parties. Yeti ivo ndo varidzi vezvinhu ka handibhadhare pandiri kuda kukuvadziwa. Ini ndisina chandakapara, izvo urombwa kuri hwavo ndo zvandakaramba. Apa ivo havachadi kubhadhara. Ivo havachadi kubhadhara. Vakutaura kuti isu kana tiri kuti tingabhadhara mari yatingangobhadhara i200. Ndo patakakonana kuti tichidzoka kwamambo kuti aiwaka mapisirwa zvinhu zvenyu zvamamuchiramba izvi kuzvipisa nokuzvitakura. Ina handingarambi nemutoro wevanhu kaini. Ko takanzwa kunge vaitaura futi kuti n'anga dzakaunzwa namambo tisu veDrumas vakaunza, ichokwadi here? Ichokwadi. Pavakafonerwa ipapo vakatorudunuka Tezvara Kamanga, David Kamanga akataura kuti n'anga yakauya ndeyeDrumas ende yaitaura zvese zvavakanga vaudzwa haisi n'anga yamambo. Ende n'anga iyo iya haina matsamba, haina matsamba ezinata. Munhu akangotonhongwa achida kutongoseenzeswa kuti ataure zvaaitaura zvaaudzwa. Inini chiri kundirwadza ndechekuti ivo musi wedare ratadedzwa razonzi n'anga iuye, vakanga vatofonera mambo Makuseni vachiti ivo nyaya iyi ngaikandwe nokuti vanhu ava havana kukwana. Hazvina basa muri kutostirwa time dare renyu nevanhu ava havana kukwana. Anoziva mental capacity yangu ndiani? Ini ndakwira dare, handina kuya ndakashama padare, ndabhadhara zvese, ndiri kufamba nechanel yemutemo wenyika. Ndonzi inini handina kukwana. Ende munhu wacho akafona ari akamira sari nokuti vakachinja zita whoever izvo zvinogona kufona ndichiti ndonzi Melody kana ndonzi Christina, because vari kuti pakafona munhu aiti ndinonzi Washington. Dei matogona kuti dare rero risaenda mberi nokuti vanhu vamuri kutaura navo havana kukwana. Zvese izvozvo zviri kundirwadza. Ini ndiri ndakatadzirwa nemhuri yekwawo Tezvara wangu yekokamanga. Pamusoro pazvo vakuramba vachitsitsikidza mhosva. Chandiri kuda mari yangu kuti ibhadharwe, handivabhadharire ngava ravo. Mitongo yekwamambo, mari yangu yedare yandakakwira dare kaviri 80 plus 50 ndiri kuida kwavari. Alright, nhau yekuti makatorwa mari kana makadyirwa mari tainzwa. Ko iyo n'anga yacho mabatsiro yakakuitai makagutsikana nawo here? Mabatsiro akaita n'anga iyi inini zvizhinji handizvizive zvokuti n'anga inenge ichiita zvokuti haibude pachena, because n'anga yaingofanira kujustifya vane mhosva yotorondwa kuti yafamba sei. Nyaya yakataurwa nen'anga ndeyekungotaura kuti mwana wenyu Innocent ndiyanga achida kuurawa nemi manga muchida kuuraiwa. That was it. But dingindira yenyaya kuti rakafamba sei, ava vamhosva yavo yakazopinda nepapi, uyu musikana yakazopinda nepapi, zvinhu izvi zvaifanira kupatsanurwa in different pieces kuti nyaya ibude iri pachokwadi. But izvozvo hazvina kuitika. Ini nyaya yacho iri kutongondipedza mafuta nekuti mamiriro ayo haichanzwisisiki kuti ava vari kugoinda nehweseri kuna mambo vachitaura zvimwe zvinhu zvinoreva kuti kudii. Ende nyaya yekutongwa kwayakaita taifanirwa kuzopiwa mhinduro yokuti nyaya yenyu yaguma yakati. Nyaya haisati yapera, ponzi munhu ngaabvise imwe mari yokumhangara dare, iro dare rekutanga risina kupera. Ndozvimwe zvezvinhu zvatiri kuona zvinenge zvakati zvisina kunyatsoti twasa ipapa, hapana kunyatsojeka. Zven'anga inini nokuti handizivi kuti n'anga dzacho dzinotaura dzichiti kudii. Kana usati wamboenda kun'anga kwacho, but waingoona kuti aingoronda rwendo rwenyaya yaInnocent ndo raingovanzwira aitaura. Kuti ataure nezveuyu wakatiza kana kuti zvinyatsojekeswa
handina kunyatsoona kujeka kwazvo. Mazita anga akanyorwa haana kutaurwa, paingotaurwa nyaya yaInnocent. Ndo yega yanga yakabatwa kuti Innocent waida kuurawa nemi mai vacho, saka itoitai kuti mubhadhare mari nokuti mwana unourawa apa. Saka ndofunga avaone fiye yekuti mwana wavada kuurawa zvinhu zvipiswe, vakadzimara vaakubhadharira vana vatezvara vavo vakabvuma, nokuti vakanzi ngavaende panze vanotaurirana. Vakaenda ivo naSferani inova ndo hanzvadzi yaInnocent, vakanotaura vakabvumirana zvavakabvumirana panze. Inangu ndanga ndisipo. Vazopedza 2 days vavakumba kwavo taakunzwa vakutaura imwe nyaya yokuti n'anga yakaunzwa iyi n'anga yanga isina mapepa ndeyedrumas, haisi n'anga yakaunzwa namambo. Isu pachedu tatichiziva kuti n'anga yakaunzwa namambo, isu tatisina n'anga yatakatsvaga. Terera zvemutemo wenyika nokuti kuti tiramba taigona kuramba, hatite zven'anga, but takabvumira kuti ndo zvadedzwa nedare kuti n'anga ichapatsanura iburitse zvese pachena, kuti kana paakupiwa mutongo isusu tinenge tane nebackground nokuziva kuti nyaya yedu yapetwa nezvakati, but zvese izvozvo nanhasi hatina patimire, tinongori in the middle of nowhere. Nyaya yedu hatisati tatoziva kuti iri kubvepi iri kuenda. Manzwa vana mama vachigunun'una kuti takaripota kudare tikabhadhara mari $80, ndokubva nyaya yaregedza kupera. Tikati ko zvamira sei, vakadzibhadhara imwe yedare zvakare $50 yafundraising ameno. Pamwe ndo zvazvinoitwa mumatare acho, isusu hatizozive. Uyezve imwe nhau yandakaona panhau iyoyi, hatizive kuti chifi vakawana kupi mubatsiri. Izvozvo tinozvisiya kwavari, asiwo zvakare vakati munhu wese anofanira kunge apanapa na10 o'clock. Takange tapo kubva kuHarare kuma5 kuti tikwanise kubata 10 nekuda kwokuti mugwagwa wakashata. Mambo wakazotangisa nyaya yekuma3 kuti tizive kuti ipapapa vaive kupi vachiita nezvei. Zvakatishamisa kuti ko tichine dare rimwe chete here kana kuti kwete. Vakazouya zvakaitwa zvisina kugutsa zvakare ruzhinji. Ameno, tonga itinzwe mhuri yeZimbabwe. Andrew Shamba signing off. Tichasangana zvakare muchikamu chinoteera tichikupai dare racho, nokuti vauya kavana mama kuti vapinde mudare vanzwe namambo kuti nhau iyi inopedziswa sei. Chikwenya ari padhuze newe umudze kuti hanzina neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!